say guys for the people saka kuno kuti auya kuzotasa kuti kwakurufwa here yakurufwa kuba Tobias yakurufwa imba aiwa totenda ete nyumba yakutoperaye yakote vashati kana vengepera manje velo zvinga zvoya kuya zvinoshinga zvako izvo presta shato atitona kuti shati atikuda kuti kuri kupera yakutoperaye saka I think vanonga vakuda kutopedza zvavo manje inoda kutombo tichifamba zvinoenda kunyaya zvipoa saka ndio pata imba yakurufwa ndango yazoti ndikuradze kuti imba yakurufwa inoda kuda kuti ndigadzirwe kuti ndikwanise kufamba ndafumawo njimbogwa mwiri wangu ausinazonditira zvakanaka but ndangotega tinguva yatikuradze kuti ndo kupasa kufamba sei chete tobatana titenda panyumba iyoye ienderere mberi ndezvatida kuti vanhu kutiite izvo zvikuita kuti kunze kupende kukasheno kudino nokupera wezvuyone zvekupirawo madhoo tiati kuda kuti madhoo apendeni auye nemagirazi zvese zvingopinde nezvitori zikadziwe zvitiwe zviya zvatokumbirawo ndo madhoo saka panapa pamukoma Tobias chasara madhoo matatu nemaglazi ekuisa mumawindo avo nemaoxide chete ndo zvinhu zvega zvasara nepati zvasara izvozvo zviuye yasiya kutopera zvayo saka I think kana pane anoda kuti abatsire mukoma Tobias nedhoo 1 iwo ninge zvakangonaka madhoo avo matatu maglazi avo ndo aya anongoverenga kuti mangani then nemapati achoni tozonzwa kuti anenge adiwa mangani I think ndo zvingoipo handiti nemaoxide alright bye guys for the people.